I hate to be the equivalent of one Spanish word than the Iyo yekugua iyo haina kana basi. Yekugua yekuti vari kufamba vari kuuya nematocha. Tina kana basa nawo izvo. Avatorwarawo zvavo matocha atadza kurara. Uyo atotadza kurara hako. Murwere wopfungwa. Iwosiona kuti ari kurwara. Ende zvaikuita zvokufamba netochi yake. Kunoratidza kuti ari kutotya. Ukaona munhu ari kufamba netochi kana ari munhu chaiye nezvinhu chaiye zvinotyisa anofanira kuuya kwakachena ufambe su kwakachena. But ndiri kuti iyo tsika iyo kana ino anga ari pano anga achiita iyo unoiguma nhasi. Unoiguma nhasi haupaenda nezviyo zvako ipapo nezviyo zvako munotakura nezviyo zvenyiko. Nezviyo zvako uchataurira nezviyo zvako iwo ipapo paguva ipapo. Taisa toda kutopaenda ndakutoti mukuru wangu ari Bishop tokumbira kuzombosvikawo parinda riye timbosvikawo ipapa tomboimba kuzana zvotiri ipapo tobva vari iwe netochi dzako nezviyo zvako toda kuona kuti unoenda kupi nazvo. Wapanzwa ipapo? Unoona kuti vanhu tine pfungwa imwe yekuti zvinotyisa zvinoitwa nevanhu vanenge vakaita mhenu vakasungirira zvimwe zvechii Mwari haasungirirwi zvinhu but anotaurwa naye. Haleluya church. Mwari anotaurwa naye haasungirirwi izvozvo. Anotaurwa naye Kristu tauyawo pano parinda. Pano vanomboitawo madrama achidaro. Haleluya church. Amen. Mwari woita zvinhu zvavo. Saka handisa kutombo kuda kutaura zvokumharidzo hasa kutombotaura izvozvo. Ndangoya basi kuti ndikotaura basi kuti uko unotambira vanhu uko hakutambirwe. Because tikasvika ikoko tinotaura namusiki. Amen church. Haleluya. Amen church. Haleluya. Amen. Ndati ndiri kufamba nekungoti nguva ndiyo ndiri kufamba naye. Ndinoda kusiyira dhokota kuti waite sei waparidze. Kana waparidza then tozoenda ukoko kuzviyoko. Ndokwe ndinoda kuenda ikoko. Ini ndokwe ndinoda kuzviyoko. Amen church. Saka ndiri kuti Mwari dai vazotiitira zvakanaka. Toda kupa mukana kuti mutungamiri wasimuke wakwanise kunge vachitipa shoko ravachatipa zuva ranhasi. Mwari vari mubatsiri. Amen. Asi ndichiti anozosiyana nekumwe kutenda. Haana kumbofa akaora, akafa akamuka. Saka isu tinotenda kwaari. Kana tikafa tinomukawo savahoerera. Vanomuka. Havarambe vakavata apa. Zvekuti kurwara kwako ndekuti unofunga kuti ungaite marituals. Unenge warwara zvokupedzisira. Ende doti nhasi vese vanoda kuita itaike kupedzisira, vanoda kutora ivhu yani mabhaketi muchichera, vanoda muchitora zvese. Tiripo tichikutenderai. Tapedza toudza Mwari kuti vaenda nevhu vai Mwari dhirai navo. Topedza. Tione kuti unodii. Haleluya church. Because vakomana vanenge vari right vari kutaura. Ndechinzwisa context yavo. Vari kuti pamwe kuda ari kuda uyu ada kutotorawo mumwe pakati pedu. Tinogona kufa zvisinganzwisiki. But inobva ndada kuvaudza futi kuti hama dzangu mubatsirwe nemuteuro uchaitwa nevanhu vaMwari. Unotokwana muna Jesu oita ugaro hwako maari. Kana iwe muna Jesu amauri wava ibwe risingatsemuke. Hauroyeki. Zina ari kukurwadza yaya hadi kuti muende kwaneurologist ndemusoro. Sirai isu tikutaurirei kuti munonyarara sei. Ende munoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinonzi zvenhando. Zvenhando zvakafanana nemunhu anoya netochi paguva. No, unoziva kurwara kwakadaro ndekunonzi kwekupedzisira. Zvokuti munogona kusiya nyaya
momanyisa nyaya isiriyo. Tobva pano tisina kuita zvatanzi tiuye kuzoita. Tese tava emotional nenyaya yekuti aenda paguva ndiani. Nyamba paguva pari kuendwa 1 pane chitunha chakafa. Elder vedu. Pari kuenda panevhu rakaungana. Elder waerera avasisiri apa. Chinonzi elder waerera mweya. Nyama yatiri kutaura nezvayo yakatopedza zvayo. Ratodhongi rakavata, rakamboshanda asi ravata. Paravata harichagona kutakura saga. Saka unoona kuti Balaam ukada kuramba uchirivava kuti famba. Iro rinoti pamazuva angu ini dhongi ndakaita zvese zvawaida. Pamazuva angu Elder waerera ndakaimba kuchechi, ndakatakura vanhu vairwara, ndikaita zvose. Asi pandava iye zvino handichagona kusimuka, handichadya sadza, handichageza, handichataura. Anoasosieta nezvitunha regai aende ikoko. Isina asosieta nevapenyu. Asiwo nenyasha dzatakapuwa manje. Hatizotadzi kuti tikaenda apo. Isati tiite gata iyo tinoudza Mwari. Tamuudza kuti Mwari pane rimwe guva remurume ainzi Elisha. Guva raElisha paakafa. Aiswa mubwiro. Nemhaka yekuti waiva munhu waMwari. Wakanga aine nyasha dzaMwari. Pakaitawo wakanga akazvifirawo. Ndobva awiwa naye ndokunotsvetwa pane guva raElisha. Handidi ari paguva. Kana makuverenga Bhaibheri ningi Shumba, unonzwa kuti paakangonogunzva mutumbi, mapfupa akanga azviperera zvawo kare. Instead yokuti aramba akafa, Bhaibheri rinoti nekuyereswa kwenzvimbo akati vharavhazho. Vanhu vakafunduka kuti taisa chitunha mune chimwe, but chiri pano chine power. Chadzinga chauya chikati hatidyidzane suduruka. Zvoreva kuti chavawaerera chinofambira kuwana rimwe power rekuti vematochi sudurukai. Imwe nguva mwanoitira bofu ipapo, imwe nguva mwachatyokera makumbo ipapo, achisudurudzwa zviri so simple kana tabvapo apo. Haidi gata yandiri kutaura iyi. Iye haidi kana gata haifambirwe kufamba kupedza nguva. Because mistake yokufamba unofamba kuna akafoira. Ende unofamba kuna asiri iye uchifunga kuti ndiye. Unosvika udhaivheta nyaya. Okurasisira itsoro. Unobvapo muchingumana zvibhakera wodzonzwa wauya naye ndiye. Iye asina kumbobvira akasvikapo. Nekuti Satani anoyatsozviziva kuti henaro marashika anokudirecte kuvanhu vake. Mugosvika mutaurirwe zvinhu zvekuti mese munobata kumese kuti nai kondo zvatata inga eka ndimaenda ikoko. Komura kudi muri maenda mega. Hallelujah church. Hallelujah kereke. Takadanirwa kutendeuka nekunamata Mwari. Takadanirwa kurumbidza Mwari. Dzimwe nzira ngatisiye. Ndaitaura musuno ndiri pa nefenyuro ndikati zviratidzo zvakataurwa naMwari almost zvese completed. Hakuna Christmas yakambotambwa kuvasharukwa vedu vari pano vasina kudya chibage. Hakuna. Chaitangidzirwa chese maitochidya. Vamwe vaita madanha musi wa 25 vaibika bhodho rekutanga. Tora mugadheni nominda tadya. Patine zvinotarisa imoni kunzwisa kwachi kuita tsitsi. Chiri kuita kunge hukwana dzakafirwa naamai. Dzanaiwa futi nemvura dzisina pekuhwanda. Asi iwe pfungwa dzako hadzifunge, maziso ako haone. Pari kunzi namatai iwe uri kuramba uchifunga zvekunotocha kumakuva. Nguva ino ine chibage chisati chadyiwa, mvura iri kuramba kunaya mudenga, iwe uri kumhanya netochi paguva remunhu akafa. Tarisa ari padyo newo pamwe ndiye njere yake uchimubvunza kuti iri sei, njere yake medhula dzake dziri sei. Hallelujah.